boom chaenda ndozvanakira internet mudhara internet 2 minutes ndakutoonekwa German mudhara uri vanhu vari kuGerman watondioni right ya tori live mudhara ndangomirira kuona manumbers evanhu vari kuuya chete boom ndinacho chikovara but uri dhafu zva unoziva munhu anonzi mudhafu dhafu korera magrosari tinoita sei tinodya right ndombomuratidza Harare remember Friday pane munhu wanisha chaonite 100 no I'm seeing TV serious amumu serious are you coming to our show? Yes, Where, you coming? Yes, she's coming. Right, one day guys, Alfred anzofungwa tandavanhu. Guys, one day. Followers arikuuya. Anzi 8 na Alfred Kainga. One day Mwande. David Junior Matora, how are you? Avana wasikuuya sha. Vana vatotiza. Kuzonozoshi time tinoidza. Ndizokura mabasa. Chef. Saka varipo wacho vashomewa right. 7. Share. Varikuuya vanhu. One day guys. Ed Chamisa. Muri say Alfred rumoreswa. Ed anonzi Ed Chamisa. Ed mfana wacho. Mfana wa. Vese ya tukwanda. Invite. The devil is the liar. We're back. Hey. Right. Right. Choya guys tambofarira ande akukati ande ukuya ande panze bye guys. Right. Right. Ndinaye mukomana ndampinza mukoto kusatumbe kusadza guys. One day uyaiton tekanyaya yakatotaura chi one day ansanda kukuona guys muri washoma hapane munhu wanisha apa riatowanda manje right ndiye mukombi imomo mudhara ngwevhura driver ngaambodzora volume kani kochiko driver mudze driver naye because right vari kudriver wangani kwapo muna guys ngoya kuzoona munhu achidrive musadaro guys right saka muri sei team 5 angatiwande guys ngatisvike pa8 vari kudonha ngatiwande vanhu vari kubva mabasa waifedze kubasa dzatoshandisa idzi ndozonetsa uri sei Alfred? ya ndiye mukomana wacho wandinaye kuno kuHarare ndombomuradza madhiri takuenda kusadza ndokuseri kunoku vane nyamba yembudzi here neguru vanowana rishaiko right saka mukomana akabva kuAmerica and tiri ari mumusha kupi dhani wekwamunyoro muri semudhara trishmari yaneka what up Ruth Shumba hanzi ndikuinvite nefacebook let me add you hanzi let me bring you before pane 10 shavanonoda madhiri newe madhiri otawanda hatawanda guys tafura tapa 15 right ngatiwandei tiwande guys Trish Marianika how are you doing? Vari kuuya vanhu vangu vanoenda kubasa sha ina nditerwe nemarovha kani right extras right ndipapa lodza murungu waona namudhara asikade kupfurwa nekavero so troizi yasikire vanhu vanoda kunyepera ngwasuda kuenda mukamera right so Friday is going down mudhara muri kuonekwa mira yenyu igoestasted right imbonipewo malove nemalike uchamfoti tikutoda uyaone vanhu vachiuya vanhu vari kudonha ukadzoka I think vanhu havangokufarire paFacebook right so anonzi lodza chichi support his business boys the toners maheta akangonaka ndichazokutumira imwe yacho 1 yandambozheta mustoremo beautiful so musochi Alfred muswe Friday mkupi ku 7 arts yeah what am I love them I like what am I like guys